Veduwe, ini ndine vanawo 3 and ndakaita nhumbu nemistake. Murume akandipopotera zvekusadzoreka. First born 15 years, second born ane 12 years and third born ane 3 years. Ndakazobatsirwa last week a baby boy, so now taane vana 3 and a girl anova first born. Veduwe, handina kuziva kuti ndakapara mhosva kuita nhumbu nemistake, nekuti ndakasvika mukuzvara zvichinzi bvisa ndikati rega ndizvare wozouraya. Ndaiti pamwe ndikazvara zvinopera, zvatove wese. Handisi type inobata foni yemunhu ini. Ndichangobva kuleba, Hameno akabva asiya foni yake iri online achinogeza. Ndakapotsa ndafenda kuona most of machats ake nemasiblings ake achindinyeya. Nyaya ndeye mwana asi ndiri kutsvagirwa mhosva dzakawandisa. Hanzi ndaneta nekugara mukadzi tsotsi anonyepa kuti aita nhumbu nemistake. Pakataurwa zvakawandisa zvakaipa pamusoro pangu. Neshungu achingobuda mubathroom ndakamuti let's talk. Zvinorevei kana uchindinyeya nenyika yose? To my surprise akatojamuka kuti haundiudze zvekutaura nevekutaura navo. Nguva yese ndaishanda, ndakazomira ndakuenda kumaternity. Kubasa ndichadzokera muna January. Hanzi handirambidzwe. I'm now labeled tsotsi kuhama dzake dzese. Mwoyo wangu watsemuka neshungu. January wekudzokera kubasa andiitira kuri. Ndiri kutotukirwa even kudya sadza chaiko. Preparation ndakatenga ndega. Rent nefood yemumba anotenga but very rough. Ndipeiwo mazano nekuti handisi kuona change. Kumusha takavaka. Ndaakufunga kurongedza ndinogara pamba pangu zvino ndiri kuona sekuti hama dzake dzichanondidzingapo. Nekuti takavaka musha wairwadza vakawanda. Ndakatadza here kumuudza kuti usandinyeya. Handingabve kumusha kwedu kuti uwane munhu wekushoropodza nekutaura nezvake uchindinyeya nehama dzako. Ndipeiwo mazano nekuti pari zvino ndagumirwa hama dzangu.